Dhuterere iya yokora muto iko zvino Mambo Dhuterere vobuda vachikumbira ruregerero kuna President Mnangagwa. Ndo zvinhu zviri kutoitika, ndo payava nyaya yacho payakatanga takatanga kutozoziva zvakawanda. Imagine kuti nguva yese iyi tetakangogara chingozoti mai Dhuterere vari kuma 28 years vachinzi happy 28 years vachiita mabirthday avo macelebration avanenge vachiita aya. Yo makore chava yakazobudira padhoketi zvinhu zvekuti vanhu vakatovhundukawo kuti chii chinenge chiitika. So but panyaya iyoyo vanhu vakatanga kutaura zvakasiyana siyana vachitaura kuti saka kuita frauds muZimbabwe munhu unongori parina nega because ana timba nanani nevamwe timu kuti vaone beu zvakatora kunetsa. Vanhu vese vaita zvepolitics zvechichi vakasungwa madhezi aya painzi Sadhaki iri kuya vakagaramo vakaibva varimo mukati. But ava vakungonzi vangoita kanyaya yakadiki vangonzi fraud chichichi nyaya yekutoti inenge chitonzi vanongosvika kubva vangopuwa $100 bail. Vanhu vakawana zvakawanda zvekutaura ende vakawana zvekubvunza mubvunzo yakasiyana siyana, especially munhu wacho achitonzi vari kunzi vane link na President Mnangagwa. Ndo nyaya yakaenda kundonetsa iyo. So tiri ipapo zita raMnangagwa rakabva ranopinzwa mukati menyaya iyoyo zvikanzi vakati paningiriki kuti tichingakwanisa kunge tichipinza free mota free duty paboda mota dzichipita fune free duty. Zvinhu zvakaita seizvozvo zvakakonzeresa kuti vanhu vatenge kutaura zvakasiyana siyana panapa. Asi zvandiri kuzoona zvandiri kusangana nazvo update yenyaya yacho payava Mambo Dhuterere vave kubuda vachikumbira ruregerero kuna President Mnangagwa. I don't know why vari kukumbira ruregerero nekuti nyaya yacho yakaita ka paragraph like vari kutaura vari kuti I'm very sorry to the president for being dragged in this mess and sorry to the guy kana iri nyaya yeshua cause kuno vese vari kundirambira. I have never been granted free pass yekupinza anything for free. Former MP maizovharwa sei nana tsano kuti ivo vane pass and with your understanding you should have known kuti hakuna zvakadaro oro kundifonera unless muchidawo kusvibisa ini. That won't be fair. Anyone ane dhiri raakaita na someone close to me claiming I know something as long as usina kundiona hazvizi. How painful kusvibiswa newe pedyo. Tsanos nemfesi uyo vakazivana ndisati ndazivana na madam vangu. Police pa Central ne Southampton vakatombokumbira kuti yananai nyaya dzenyu idzi dzosvibisa mambo here uya hamunawo tsitsi neni. Ndiri kubva mune dzimwe nyaya dzaigadzirwa nevanhu ndoti ndadzokawo mondidai knowing deeply kuti I have nothing to do with this. Police ndo yanzwa tsitsi zvekutokukumbirai kuyanana moramba. Not only that motodonza nemukuru wenyika mwari wekudenga ave nemi. Vapedza zvavo Mambo Dhuterere pastatement ravo. But chinhu chiri kundishamisa iwani manje panyaya yacho yese yataurika yadaro. How come kana iye ari kutaura kuti nyaya yacho ndedzana tsano vakazodai tsano vakazodai handiti nyaya iri kungoroverwa kuti tsano ko madhamu vake sei varivo vakazoenda varivo number 1 varivo koti. Hatina kuona pavidhio reri hatina kuona mumwe munhu wechiruma achifamba katsano. Takangoona madhamu vake ndo vakatorwa vakaendwa nawo ndo vakabva vaenda vakanobhadharirwa bail. Tsano hatina kuvaona pa kana iri nyaya yatsano inozosungisa madhamu vake here. Ndo zvinhu zvatinoda kuti tishandise common sense. Imimi mune zvakawanda zvamunoita munovhura hombe vanhu mese mimi hombe yese yamuri kuvhurwa imimi zviri kuzobatisa hama dzenyu here. Ndo zvinhu zvekungobvunzawo hatisi kuti tiri kuti kana kuti chii zvese zvamunoita imimi mutemurudziwo kana aiwa zvimwe zvacho ngatimboonesana. Mutemurudziwo kuti unoti iwewe kana uchinge watadzewo ponzi madhamu wako hanzvadzi yavo madhamu wako ponzi saka madhamu wako ndovavo anza nyaya yanhikirikinoko. Inini this my first time kutonzwa zvinhu zvakadaro. Ameno pamwe vari kutaka kutenderera havasi kuzotaura kuti madhamu vari nyaya yacho yakungonzi tsano. Ende nyaya yacho kunzi tsano ichiadreswa social media kudaro kwakutongotya kutongokumbira ruregerero kuti paka uyakanzi akapuhwa mafree ningiri nekuti apinze mota nefree duty paboda. Zvakaoma zvemuZimbabwe ene chinhu chinondishamisa ndechiti why is it zita raPresident Mnangagwa rinozongopinzwa pane madhiridhiri pazhinji. Iwe tarisa wakandirira maaudio aya kana mamwe audio kwana chovhayo unongonzwa zita racho rangonzi fe
musi unopaitaurwa nyaya dzimwe dzekunzi dzekukansel chichichipape pakanzi chamisa ngawo yataura zita rake raiswa mukati ngawo komishena aanze chinchi ndakangonzwa nezita rapresident Mnangagwa imomo fe. Why is it zita racho richingoti pese pese pari ngotaura handisi kuti chii kana kuti chii but ndikuti sometimes there can't be smoke without fire. Inini munhu angangogadzirira nyaya ende futi kana munhu wagadzirira nyaya yakaita seiyo munhu achinyeba chaizvo because mimi munonyazozviziva mese mimi mutemo yacho nototi haungazonyebe nezita rapresident harinyeberwa zita rero kuti ndizile president unotokwanisa kutoenda nemunhu utomudza kuti iwo ndakuchitokusuwa pakuti iwo uri kunyeba wanyeba kuti zita ranhingirikini takazodai takadai wapinza zita iro zvinoita kune vanhu vanonyazoziva mutemo wotonza kuti wandinyeberewo defamation unganyeba kuti ini ndai kuti aiwa munotoenda nyaya yacho makanonetsana kusvika nyaya yacho yachenurwa than on social media kungoti chichi handisi kuti chii kana kuti chii. Ndozati vanhu vakawanda mune zvakawanda zvekutaura ende hasha munadzo namba idzi ndo zvandakatodziisira vanhu vanenge vachida kunyatsotaura nyaya iyoyo apa toda vanhu vanonyatsori nemafacts chaizvo vanonyazoziva kuti inini ndoda kutotaura nyaya iyoyo chakazodai zvakadai mune something to comment ndiudzei zvamuri kufunga. Namba idzi sendai maaudios handisi kuda vanhu vanotaipa ndangouya kuverenga isai maaudios akati rebei ukazi audio rako rakatangirawo kana kuti pa5 minutes zvichienda tonyatsoteerera tichinzwa kuti muri kuti kudii. Kana uchinge tazonyatsowirirana ndanyatsonzwa maaudios enyu ndonyatsodzoka ndichinyatsosiyawo mafungiro evanhu kuti vari kuionawo sei nyaya iyoyi because inini hazvina kundiitira mushe. Vaya vanoda makeyboard warriors vanoda zvekutaipa stereo comment section ndo basa rayo. Komendai muchindiudzawo kuti nyaya iyoyi muri kuionawo sei because zviri kuvhundutsa kaizvi. Ngatisangane mucomment section vemaaudios ngatisanganewo.